Jicatas não produzem essa chauias. Mas se vamos com a sei. Ei. O eu acho para juice. Oh, mas com duas chona. Não é isso, só mas quando não precisa guiar. Não fara. So she tinha 9 bags out of 50. My bag edu cement. We already my bag edu cement. Atina o the cameraman. Ayo. My bag edu cement. We bata my simba. Chiboy bata cement. Icho. My simba. My simba. My simba. Icho. My simba. Mas tipo, muito por isso que o ruim, né? Muito olha os caras. O fara. Deus não deu isso. Hã? Chega, tira esse que tinha fara aí de batata. Kana kusunga. Oh, ina batata. Saka mangwana totanga zvokuvaka. Modero kuti uye to indebe. Ngouya. Musingatauri. Hamusi kutaura kaini. Moza yakuti makatoitwa favors amudi kuvhura muromo ngauvhurike fara makatsvagira vanhu vane morari remi ambai makatibatira omwe amutagoni kudzika here akakusimudzwa chi chiuye kumusana chiuya izve amutoberekiwa here Mene simba meta kirimu. Ndo kirimu rodiwa. Kumura birije. Yeje kusakia maramba kutaura Ula kuitawa. Amu. Berekelwani. Lana si. Zata shikori ba. Kumura birije. Amudi kuberekwere. Agaga. Modona zvamudaitoita. Oh, Mama don't know. She didn't say, guys, oh my goodness. See, that's all got Chipinge Jakare. Rambotora some few days with Tingweta off. Saka right now. Superman. Chibuta Savannah. We are producing some water. I may see for the people. Kumuna kwa hizo. Atito mtucha mnasa kuoneka. Mesimba. Kumagati magafrize hizo. Mwashishi mesimba. Chiu ya imone kira. Asi magawata kali kufesi kwenye uemone shamavigirwa na Shemarians. Shamagaso ndiita manje. Ndakasubuda ku South Africa ningina wangu. Magaflash. Kufati. Au tumira videos kanzi. Kuti vari pia. Kana mutidamo vanotendekwe umbo maso umbo mpinda umbo bata. Chiwo kwireka mukira mesimba mumpinde. Ndokusimdzere. Iyo. Ire mebata zero zvemizi. Mevhura. Mevhura mukati. Mesiba. Au nditosibasira zvemi kuti au. Mesiba. Au. Mesiba. Jicatas não produzem essa chauias. Mesiba muito a sei. Ei. O eu acho para juice. Oh, mas com duas chona. Não é isso, só mas quando não precisa guiar. Não fara. Chezo. Não fara. Chitaura ichi. Ndinofara nezvandiri kuitirwa ndavataura nechichangani motaura neshona Changana mungashito. taura valavula neichangana Changana zvingadleli wavo. hanzi chi kandi ndinofara ngezvamandiitirawo
Valablan. Inai hlamusela kashi ndawo China. Ndawo mngane chikoto mwechithi. Mina valablan ngai changana. Valaba video la. Valablan mukhesa swemwendle lwako swezwe Ikwazi ukuzela lizonga ngasebenza kwabaye phambeni ikwazi izazela kuhwa ngoba mbona vezo ukuzela valava ila ufamba Abama. Taurisai zvodo ati zvinzwike titaure vanhu vatenga zvanoda kuzviwa zvamataura muri kuti kudii manonzi maShemarians atenga ikera semende mabheke aya saka guys ndimotadza kuno izvozvi tine 9 bags out of 50 mabhegi edu esemende uyaoradza mabhegi edu esemende atinawo budi cameraman ayo mabhegi edu esemende mubatai maisimba chiboibata isemende icho maisimba icho maisimba mumuni wakabudisa kuhwina muzoita were vasikana kufarafara ndo zvinodiwezo chigadzira isiketi yekera vhara bhatani kana kusunga haina bhatani munotaura saka chimbotaura ise mutauriro wamaita zvamandiitirawo vedu metaurisa Mashuma vamandiitirawo Mwari vandikombererawo Mwari vandibatsira chichi maisimba doorframe ndere pai ndio pamusuwo chitendei doorframe iyi hamuchazivi kuti modii kisa doorframe mukashana doorframe ikisa noti semende nasemende hakesa na doorframe kwazvo tinotenda doorframe nesemende zvese zvakadaro shuwa tinozvitenda saka mangwana totanga zvekuvaka modere kuti tiuye katoinda idu ungouya imi musingatauri hamusi kutaura kainu moziva kuti makatoitirwa favor asi hamudi kuvhura muromo ngauvhurike mangwana makatsvakira vanhu vane morari remi anditi kaizvo zvakarongwa oka saka ndine vangu ndichazotaura mutape pane vangu 3 vari kuuya kuno vachakuzungunusai nemefarafara nawo michitambatambo namongodwa maact chete kudira peku munhamo vabudamosa moti musazonairwa futi nemvura saka pakanaya mvura kuswera zviroyo vaiudii makanaiwazve maingonaiwawo samusikazviri muromo zvenhai jesu kristu vayakira chega tinde nesemende saka uyai padhuze mumbonditorawo imi muchiuya mutaure ndimani neavava taurai tiwe ini ndoitwa masoko stole masoko ndini muvillage mafarai munomo munzani nonzi mogere mutumani mafarai village muno saka toti hei ambai makasumudzira maisimba vedu avo vambotibatawo munharaunda munomu tomutenda zvese zvamuri kuititirawo ambai makatibatirawo maisimba amuchagoni kudzika here akakusumudzwazve chiuya kumusana chiuyaizve amutoberekiwa here mene simba maita pirimu ndo pirimu rodiwa kumukura mbirije kudzakira aimaramba kutaura ulakuitawa amuwi berekelwani vana simba zvoita chitori va kumukura mbirije amudi kuberekwa here modona zvamuda kutoita
Oh, mama todonga. Saka handedu tino offloada zvinhu zvedu hazvisi kugara panapa because hapana pekuti zvigare teti tinozvisa kwasabhuku farai ndokwatakunoisa saka tangoti tiuye nazvo panzvimbo semutemo wekuti tofanira kuzviisa panzvimbo musi watinosvika nezvinhu zvose maisimba weva maisimba mutomboshamisike zvakutoitika kechi mangwani chatochaya tachaya mangwani mugoinda kumaricho toinda hamuindi kumaricho asi chatoda mangwana makuseni chaudza futi nasabhuku pano panodiwa mvura ndo yatoda kuona kuti uzokuzoti tasvika pano tosvika pasina mvura mangwana 5 o'clock tetava panapa makuseseni chakasvibirira tetava pano because tochara matageti samo tofanira tomukira utochera mvura ana shopi makuseni seni hatifaniri kumirira kuti mutiti ndazombovata ndikadii toda kuona mvura pano mangwana makuseni seni ndo chekutanga tozouya nasabhuku kuda makuseni vachitibatsirawo tichikomborerwa kuti toisa papi handiti saka ndochitendewo zvakare vanhu vekunoku muri kuona zvitinha izvi zviri apa kumashure kwedu ndozvimwe zvakatounganidzwa unfortunately nekuti kune rima manhero anaedza too kuma10 dzeusiku kuko kune jecha pitsendi rakatakurwa nevanhu vemunomu muvhileji yekwavileji farai inonzi vileji ani kunonzi vileji farai nevanhu vemavhileji farai pitisendi riversendi yakaungana chakuradzai mangwana zvakare zviri kutouya futi mangwana makuseni saka kureva kuti panapa pakarongeka zvinhu zvavo zvise zviripo zvimwe zvitinha ndo zviri apo futi saka panapa kungononga uchitoisa pamudhuri ngononga uchiisa pamudhuri pako saka izvozvizvi ndakuchiti mashemarians zvatikamboita kwamai muchaneta nekuda kwe1 month yoga ngatizviitewo zvakare pano pamaisimba zvambo kutoona ndatova nedoorframe nhasi ndatova ne9 mabheke esementi handiti saka izvozvizvi maisimba katakudaka mufa kuti maitabasa kana ana simba kulaviwa mukesa mumbuluka muendlaini ku vanhu vakule ane vale vavone kuti munhu wazvilava wazvitsakela ene utsakela ku ni akeliwe indlu ya mina endlaisa Ezwa ukutela unyimile kujo. Alabesa laje angifireli. Akwaje khombola tikweli. Hey. Ngata kubala kobe mali wakho kukombele nabo. Redu. Aiwa shu. Walisingura. Masunguru kwasho. Ande meto uya uku. Video. Sinotendo. Nokuti shuwa zvaitoita osokuti handina umwe anondibatsira kuti asembwa here ndakangotariswa zvino iyi Mwari wandibatsirawo kuti ndiwanewo ndaivata ndakamira saka zvino aiwa zvava nanewo ndozoona kuti ndovatawo ndakagara ndochivatawo chiponamatirai nekazhinji kacho vanhu kuti vasunungure imbonamatirai vanhu vachakubvisirai zvinhu pano nevachakubatsirai vemuno munharaunda nyangwe inyu chiziva munomboti anoatibatsirawo hatichadi izvozvo handiti vanhu vanobatsira nekuti mukona zvikuitika apa jecha iro maisarisenga mega handiti zvese zviri pano nezvichaitika maisazviita saka iko zvinotoda kuti pfungwa dzenyu dzichichinja ndika takutaura zvakanaka ndozvotoda pano handiti hatidi kutukana futi hatidi kuti iwe bapano wakandidai handiti koyotoda kufara nemi kusvika tapedza handitika saka chimbonamatira sambokuwaya muchinamata chinamatiraiwo sezvizvizvi tinokutendai mashemarians nesemende yamatotenga kare 9 mabheke asi tinoda 50 kureva kuti tasaiwa ne41 mabheke esemende kuti tinge tichivaka pari pamusha pamaisimba kuvhileji yekwafarai tinokutendai zvakare nekuti sapota kuti tinge tichivavakirawo muzi wavo kana kuti pamba pekugara uye nechimbuzi zvakare saka naizvozvo ndinoti munhu wese achatambanidza maoko ake ngaanga achiropafadzwa nemuzita raJesu chese chakashata chichange chizoda kunzi chisangana nesu pano pamusha pamaisimba tinozviramba nezita raJesu tinokutendai chinamataiwo muchitenda vanhu Rana madam ye muwabatsire kunamata zvinhu unongodzidzira zvinhu mwana simba amguri kunamata muri sima kanaka tinomutendai nekuti unzira wakamaita
vanhu vaMwari kuti vauyewo vatibatsirewo pana mai vasimba ava. Mai vasimba vasina nepokurara, vasina nepokuti vadii. Izvi nanhasi shuwa zviro zvakangooma, asi nhasi kutangara nhasi tiri kubaona shuwa chiedza tinacho muno munzvimbo yaFarai. Tinobatenda kuti Mwari dai mairamba makakomborera nemuwo vari kubatsira, narambai nemwoyo wenyu iwoyo mechienda mberi, hazvina kugumira pana simba, zvipindirire kuenda kune vose vari kutambudzika nekusingaperi. Amen. Amen. Chotenda. Simba maramba kunamata. Chibwe vatende vazotenda maShemarians la. Ndakunyatsa kuvanzweni. Chiti tinokutendai maShemarians. Ndokutendai maShemarians. Tevedzerai. Tenda maShemarians. Ndekuti tengera cement. Tengera cement. Echo. Zvese. Mana simba. Video ndamagehana. Izvi tasvika kwana Mutape takuisa zvinhu zvedu. Titi nhasi ndiani? 25 April. Ndopa tiri kutanga kusiya zvinhu zvamaisimba zviri kutengwa namaShemarians. Saka zvinoreva kuti makuseni ega because tofanira kutanga zvokuma 5 kana kuti mapast 5 wo tichiuya chiisa sei tizongotora maybe 2 or 3 tongoisa kana kuti maybe mota. Because azozvi kuti bhara munhu anozokwanisa kupusha here kubva kuno kusvika uku. Mota ndene. Saka ndenda ngotiwo ndichiuya ndichicollecta maybe daily dzavanenge vachida dzachona. Saka ndozviripo. Pamwewo kana vanhu vakawedzerawo mangwana kana kusina mangwana maybe ndichiuya ne5-6 tichidero kusvika tapedza. Okay. But musi wanhasi wa 25 tadzisa 9 bags ne doorframe. Do zvinhu zvatasubmita. Saka Midland. ziva ongokona zvatichikiitira seimazonibhiga tichipinda mushani manisaizaini manisaiza zvipamamujoni izvozvi tinonipedzi Ndinotofanira kutonipadhiri. Ndokupei zveiona John Deere anofanira kutotumira dzinga. Ati munoona ndichisvika ukati uyu munhu unobatsira woyu. Aiwa. Kutora nechizo dzitenyi muzimbotendawo zvekubisa panapa chaicho. Changana. Uya mutaura muonekwe futi zvifana. Changana chotonetsa. Chokunetsei sei maichipinda preta musiya. Ndaitaura zviya. Ndaitudzira chichangana zveini. Saka mwa kududzira uchitaura.